kune nguva yekudyara, zvekare kune nguva yekudzura zvadyarwa. Saka ndoda kuti muzive kuti chatiri kutandanisana nacho pano inguva. Kana zvinhu zvose zvikasaitwa nenguva, hapana chinofamba. Saka Mwari vane kalenda yavo yavakaisa yekuti nhingi achazvarwa musi wakati. Izvi zvichaitika panguva yakati, nemusi wakati acharwara. Saka zvimwe zvatinosangana nazvo mukurarama, ngatisanyanya kubatikana, ngatingoziyai kuti inguva. Ini ndikurwadziwa nekuda kwekuti hama yedu yataibatana nayo kusvondo kwedu, nhasi Sunday tingadai tiri kuchechi navo pamwe chete nekuti vakanga vari elder. Amai zvese nababa vanga vari maelders edu. Hakuna chataigona kusarudza kuti tiite kana tisina kutanga tavabvunza kuti munozvionawo sei. Saka izvozvi tarasikirwa zvikuru uye tiri kurwadziwa zvakanyanyisa. Tinoti kuna mama, Mwari ndakunyaradzei, vakuzorodzei mukati memwoyo wenyu muzita raJesu nemhuri yose. Amen. Saka pamavhesi andaverenga, ndoda kuti tinzwisise kuti kana zvichinzi pane nguva yekuzvarwa uye pane nguva yekufa, zvinotoreva kuti tese isusu tiri pano, kana takazvarwa chete tichafa. Handizive kana paine mumwe munhu ari kunditeerera asina kuzvarwa. Asi kana wakazvarwa chete, ziva kuti pane zuva rauchaunganirwawo semaunganirwo ataitwa pano. Iroro zuva kana richinge rasvika, ndo richataura kuti uchaenda kupi. Asi kwauchaenda kuchataurwa nekuda kwemafambiro wakaita uchiri panyika. Ndoda ndigare ndagamuchira vanhu vose vari pano, nekuti chinoitika kumachechi ndechekuti tinogara tasarudza vanhu, togara tadzinga vanhu muchechi. Saka vanhu pavanosvikirwa nezuva rakadai, vanosvika vari kunze kwechechi, kwete nekuti havana kuda kunamata Mwari, asi zvakaitika nekuti machechi ndo akaramba vanhu. Nhasi ndoda kutenda Mwari neplatform yandiinayo yekundoziva kuti pamwe Zimbabwe yese inogona ichindinzwa. Ndoda nditaurawo nevafundisi nevatungamiri vemachechi, ngatisasarudzanei. Vanouya kuna Mwari vanouya sezvavari. Vanouya ipapa muriona kuzara kwatakaita pano, inyaya yekuti munhu wese hakuna anorambwa kuti auye parufu. Munhu anouya achinwa doro rake, anouya achiputa achiputa, anouya achitamba marekodzi anouya achitamba. Hapana anomonzi iwewe zvauri kuita hatizvide. Asi problem ikuita kuti vanhu vasauye kuna Mwari ndeyekuti vakamira pamusuwo yemachechi ndo vari kuti vakaona munhu achiuya vobva vamurambidza. Iye Mwari achiti huya. Mwari anoti huyai makaneta, huyai makaremerwa, ndichakupai zororo. Asi mufundisi ari kuti ibvai pano nekuti muri kumwa doro. Mufundisi ari kuti ibva pano nekuti uri kuputa fodya. Iye Mwari achiti huya. Jesu ane musi waakanga akagara achidya nevatadzi, vachinwa doro ravo, vanoputa vachiputa, vanotamba makasa vachitamba makasa. Jesu aripo achiti akomana zvamuri kuita zvikunakidza izvi. Nekuti vanhu vakauya vachiti Jesu kwewe unogodya nevatadzi sei? Zvikanzi imi ndimi muri kuvati vatadzi. Hakuna munhu anouya kumurapi kunze kwokunge achirwara. Zvikanzi saka imimi munodzingirei vanhu kuchipatara. Kuchipatara ndokunoponera vanhu. Saka regedzai vanhu vauye neurwere hwavo. Regedzai vanhu vauye nekusagona kwavo. Regedzai vanhu vauye vachinwa doro ravo. Iyo chechi yedu yanga tibata nababa Elder Zakaria namama. Kune vaimbi vamwe veZim Dance vachiriko nevamwe vakapfuura nekuchechi kwedu. Vakauya vachimba nzimbo dzavo, dzimwe dzekutuka. Tikati huyai nekuti kuna Mwari ndokunoponera munhu. Saka munhu aoponera kupi manje tikamudzinga kuchechi? Saka zvinoreva kuti tese sekuuya kwataita kurufu saizvozvi, ngatigamuchirwewo mumachechi, tipinde mumachechi tichiita zvatiri kuita. Mwari kana azopinda mukati medu, pane zvimwe zvichatanga kushanduka. Haleluya. Ndofunga nguva yangu inenge yakuda kutoita. Ndizvo. Yatokwana. Kana makuda kuwedzera ipapo bhadharai because cheguma musuba. Regai ndibhadhare because ndine zvekutaura. Ndichabhadhara futi. Dhora kana munhu. At least yanani. Hallelujah, hallelujah. Amen. Bible wrote time is money, saka DJ yoda ruziva zvaari kuita. Amen. Time is money. Hallelujah. Praise the Lord. Nyika inoi yatiri kurarama ine marwadzo. Nyika inoi ine matambudziko akasiyana siyana. Saka kwanoponera vanhu ndiko kuchechi. Zokuti papa seSunday ino totoda kutenda ndo patatangira kupinda machechi. Tese tiri pano. Next Sunday ndokukumbirai kuti hama dzaMwari ngatindakai kunamata Mwari. Vanoenda kuJohani Masowe ngatiendei. Hallelujah. Vanonamata vari kuIslam ngatiendei. Amen. Mwari mumwe chete ndizvo. Hallelujah.
asi ukaona kwaunenge watadza kutambirwa tsvaga kumwe kuitira kuti zuva rakaita sanhasi parinokwana ngarikukwanire uri munzvimbo yekuti unonoyambukira kunyika isina misodzi, kunyika isina kuchema, kunyika isina rufu, nekuti ikoko hakupindwa nemunhu wese. Kunopindwa nechete vakanga vari muna Kristu, kunopindwa nechete vakanga vachinamata Mwari. Nyika iyoyo takaimirira iko zvino, asi ngatipindei muchechi, ngatitangei kunamata Mwari, ngatidzokei kuna Mwari, tipe upenyu hwedu kuna Mwari kuti panosvika zuva rakaita sanhasi tiponeswe muzita raJesu. Ndokudai mose, ropafadzwai muzita raJesu. Haleluya, totenda zvikuru. Ngatiomberei mufundisi maoko. Vhezi yandoda kukuparidzirai munhu waMwari. Inini ndakuudza ndiri archbishop wekereke inonzi ZFFIC, Zvidhakwa Fair International Church. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ipai doro kune vanoda kuparara. Mina ndiiparidze zvakanaka, because kana ukafunga kuzvisungirira tikakupa koti ukamwa unochinja brain. Ndo zvainoreva. Mainzwisisa munhu waMwari? Ndo zvainoreva kuti kana nhamo dzakukiya stereki, imbotora bhiya umbochaya. Unoita bo. Ita kuti ma. Ita kuti ma. Right, panapa toda kugara tamhanyisa zvese tofambidzana nenguva. Ndanga ndichikumbira vakamiririra baba vemunhu vawe. Unoziva chinonakidza ndechekuti vakadzi unogona kuti murume wangu handidi naye, but kana zvadai so kune varidzi vemunhu madzimai. Saka ndo vatakukumbira varidzi vechi. Totenda nezvamaronga, zvamaronga, o zvamaronga. Hatirambi zvamaronga, zvamaronga, zvamaronga. Hatirambi zvamaronga, zvamaronga, zvamaronga. Pakudawo minamato ine simba kurerudza, zvakudawo minamato ine simba kurerudza. Mamutora, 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 mamutora. Takamirira varidzi vemunhu vachiuya. DJ imbofano ndipa something tichirangarira. Ini nangu handisi kuchema, ndiri kucelebrate upenyu hwegamba. Simuka, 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 simuka. Ipapo. Okoyo. Amai ngavafano gadzirirawo veduwe. Toda kuedza kuti timhanyidzane nenguva nekuti mvura inogona kuuya. Saka toda kumhanyidzana nenguva. Ngatimboomberera baba maoko, ngatimboomberera maoko baba vemunhu. Tipe ruremekedzo, tinotenda. Pamusoroi vanhu kuchiweshe, Chief Negomo, Chief Makope, nemasabhuku enyu ese, utungamiriri weZANU-PF, utungamiriri wenzvimbo yese, varoora vangu, amai Nicholas Zakaria, ndikuvaona varipo, amai Alec Macheso, varoora vangu vese avo, vazukuru, vakuasha, mese ndoda kukutendai. Ndaita munhu mudiki, mutumbi wangu waita mudiki, asi ndini baba wemhuri ino, ndonzi Chikaponya. Ndakakurira kuTefdale uko. Dzimba dzedu nebaba vangu nana Nicholas Zakaria tanga takagarisana padhuzi nepadhuzi. Baba vakafa, ndini mwana ndasara. Mhuri yese iri pasi pangu. Ndatenda vanhu venyika ino, mundichengetere mwana wangu zvakanaka. Ndatenda varoora, ndatenda vazukuru, ndatenda zvangu. Ngatiombererei baba maoko. Murume wamazwi mashoma asane udzamu. Amai ndo vatamirira, but murume uyu anga ine mudzimai, saka atezvara.
vogadzirira amai vachiteera. Zvandoda kuti tiite, ndoda kuti DJ ushande neni kana ndataura seizvozvi vachiuyaridza. Ngationdere maoko amai vachiuya, ngationdere maoko amai vachiuya. Tinotenda. Iwe bata ipapo, ndoda kuti itangire ipapo paunopedza. Pakureba kupfupika uko bvu utete. Hapana wakaona video racho havana kumboriona. Vakanoona? Ndaraigona man. Alright, tinotenda, ngatipe mukana mai. Pamusoro ndinotenda, ndinotanga nokutenda kuti vanhu mese mandikuta, hama neshamwari, rambai makadaro, musaitire iyoyoga, muitirawo vamwe. Ndiri kutenda nezvese zvamaita, saka ndinorambawo ndichitenda, ndotiwo amen. Right, nditenderei kuti tifambidzane nenguva, asi ngatichange taombera amai maoko. Toda tezvara. Takaroora ndindakaperekedza mugoma. Takaroora, takabvisa yese. Saka atezvara ngava hatina kana chikwereti. Atezvara uya mutaure. Hatina kana chikwereti nemi. Haikona kubvunzira mari dzenyu panhamo. Ende varume ngatiudzane chokwadi, enda unoroora mukadzi waugere naye usati wafa. Hatidi kubvunzwa chikwereti panhamo. Mugoma wakapedza. Ona tezvara runyemwerera sibairi. Mari yakatoroorwa naBlazindo yakavaendesa kuchikoro. Ameni. Pamusoro ndinokutendai mose mauya nerutsigiro rwenyu. Ndinotenda machief, masabhuku, vakwasha, vazukuru, varoora, vose vari pano. Ini ndakamira kumazitezvara, ndinonzi Christopher Mukuzu. Ndandisina dambudziko nemukwasha wangu, taigara zvakanaka. Anga ari munhu aibatsira chero munhu. Neniwo kusvika ndiroore ndaigara naye mukwasha wangu, takati sina dambudziko. Taiwirirana zvose. Kana ndakanganisa vainditsuratsana apo makanganisa daita dai so. Apa chakunetsa kuti semunhu atisiya, nherera dzaichengeta, chirikadzi dzaichengeta, dzichachengetwa nani. Takukumbira kune vamwe vasara kuti ngatichengetei nherera nechirikadzi idzodzo. Ndatenda. Akomana tezvara vari kuchema kuti tichachengetwa nani. But ndine problem namai guru. Mai guru vakanotora tsano, havana kutora mai nini kuda vaitya. Vakati tsano because dai kwakauya mai nini aiye. Ndanyarara zvangu. Ita kuti tete mai Albert. Tete mai Albert, tudangofambidzana nenguva. Famba vachiuya, famba. Famba. Ndipo power rangu. Kureba kupika uko tete.
ndine vaimbi vandinavo. Saka ukaona ana Tete Albert vachinonoka so ndogona ngofana nhonga mumwe kuti tifambidzane. Nhonga tichiita sei? Tichifamba handitika. Because tofana kufamba. Ndiwo wakaimba chi? Wakaimba ipi zviya? Itakuti ma. All right, so kana ndaona vaimbi vakawandisa panapa, ndaona na Pax Gomo vari panapa, ndaona na Lucky Kumene vari panapa, ndaona na Mama Mainato vari panapa. Madzimai ari serious nesungura. Kune two chete vari serious. Mama Mainato na Tete Pipilo. Ndo vakadzi 2 vari serious nesungura. Vamwe vanongouya. Asawa akashinga, mauya Tete. Tinokutendai. Regai tipe Tete mukana. Makadii mose. Ndinotenda nekuuya kwenyu zuva ranhasi, riri zuva rinosuwisa zvizhinji. Ndarasikirwa nehanzvadzi yangu Nicholas Zakaria. Hazvireve kuti ndini ndega, tose tarasikirwa. Ndinongokutendai nekubatana kwenyu uye nekutichengeta kwamuri kutiita, hamusi kutisiya tiri toga. Munhu wese ngaangogara achingoziva kuti angova nherera dzemuno munyika, motitarisawo nenyasha nerudo. Haleluya. Ngativaumbererei maoko. Ngatiri nherera yedu. Tasiyiwa tese. But hakuna nherera ine 40 years umana. Azvite. Iyo inonzi itikandi chirungu chemedzi. Hakuna nherera ine 40 years. Zvakafanira kuti munhu I come from a poor background at 25. What your background iwewe? Ngatingobatsiranai. Chiri kurwadza ndechekuti kana kuno kuchiwezhe mutoriro wasvika, vana vari kufa takatarisa vanhu vakuru. Nemhaka yekuti imi kunyanya vana amai, ndimi makarambidza amai panext door kurova mwana wenyu. Saka izvozvo amai panext door vakamuona havachatsiuri, vakuti reka zvife. Unhu hwakaenda kupi? Tese tiri kuti baba, madzibaba washaya baba wedu, madzibaba washaya baba wedu, vanokuzvara neukama nawo. Pati ndi baba nekuti vaikwanisa kutitsiura tese. Ngatitsiuraneiwo, ameni. Ngatite chinhu chakanaka. Ndakamirira sekuru. Sekuru chaka. Because ndikapedza na sekuru apa nditika. Ndikapedza na sekuru ndikaenda kuna mukoma ndombomira veukama. Vaimbi vese handigone kukudomai nemazita mouya. Tongoti 1 minute tichimirira zvimwe. Tiombererane maoko. Totenda sekuru. Afambai sekuru muchiri jaya imi. Plus sekuru ndoda kukudzai chokwadi munhu afa uyu ka. Manga mune ukama namai vake yanga isiri hama yenyu. Kusati kwenyu hamuna mboshota. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe, ndinokutendai mese mauya mukati menzvimbo ino muchichema mhuri yekwaChekani. Anove muzukuru wangu wandaidana ndichiti Apiri. Ndiye munhu aisaronda mukati mefamily yedu. Munhu aitibatsira tese. Hatingadomani nemazita asi kuti wega unozviziva kuti ndakabatsirwa. Ndaibatsirwa. Nanhasi uno ticharamba tichibatsirika nekuda kwebasa raakaita. Akatibatanidza nemhuri dzakawandisa. Kubva kuvaimbi ndinoziva kuti marasikirwa zvakanyanyisa. Kwete kumhuri yekwedu chete. Newo wakanditarisa warasikirwawo futi. Asa ndinotenda hangu nebasa raakaita. Ndinoti Apiri, fambai zvakanaka. Ngatiomberere sekuru maoko. Mukoma Zambeni. Ndokumbiro vari padhuze nababa Hosea Chipanga. Muvaudzewo vaswedere pano. Mukoma kana pasina Mukoma Zambeni. Hosea Mainato.
nechapa mira iwe mira uya nechapa atarisai uku ngoma ridza iwe chaizika hanza ndambobvira ndatamba hamutambe pabasa pabasa atitambe ora ngativaomberere mbao kuti vape mukana pamusoroi madzimambo masabhuku ndinoti tarasikirwa nemunun'una munun'una wedu taigara zvakanaka tichifamba tichiita zvese zvataita zvimwe aiuyawo achibvunza mazano saka ndakabatikana zvikuru kubatikana chaiko saka ndinoti munun'una famba zvakanaka ndinotenda tinotenda ndiri kutsvaga mukoma usachipanga bata nekuti ndo mazera acho ka ndo mazera chi analaki vakazouya nezuro vabva kuchikoro kuna senior lecturer ndobva vatanga but mazera acho ndiana Hosaya imi kwachu mapombe acho motora kuida wele right ndokumbira vaimbi vese tiswedere padhuze ndine vamwe vangu vandichadoma nemazita kuti ningi asi kuno hakusi kwekusarudzana mufundisi ataura akati problem ndeyekuti machechi ndo anodzinga vanhu nekuti vanhu vanofunga kuti chechi ndeye vatsvene chechi haisi yevatsvene totoenda kuchechi kuti tigoita vatsvene so zvikupinda muchechi ndakabata koti rangu havatozivi ndiri archbishop vanondidzinga no good zvidhakwa fodya rinotambidzana mukoma wangu musiyi hanzi ndakaona mufundisi hwana akamwa mvura yakamuya neumwe kuti chigubhu chemvura chambomwiwa neumwe otambidza umwe hanzi ndakaona hwani chete akamwa but akatora 10 minutes achipukuta muromo chigubhu hanzi akachipukuta straight right vaimbi ndokumbira kuti tiswedere padhuze right ndotanga nemazira vandiri kuona Pax chiuya utange lake ugoti uri mudiki kuna Pax pamakore ngatiomberere mako mukoma Pax komo alright ndichangoita 1 minute 1 minute yangu ndeyekungoti asika pangofiwa madzinouya dzotuta midziyo idzi baba pangofiwa madzouya dzokumba midziyo idzi baba midziyo yemagetsi inoendwa nayo kumusha gare zvava zvikandiro zveuku ndodongoti kuhama kana togova midziyo yemagetsi kumusha kunoko hakuna ngatiregerei vari kuHarare vashandise. God bless you. Thank you so much. anonzi Pax gomo rega ndidaidze amai vamwe vese muchateerana henyu but amai mainato vane rimwe basa guru ravanoita rekuchengeta nekuriritira vanhu vanorarama nealbinism muzita ratisingachade kudaidza vaya vamunoti masope hatichada kuridaidza asi amai ava besides kuimba vanochengeta vanhu ivavo vachimeka shuwa kuti vane mafuta avo ekuzora kuti ganda ravo vachimeka shuwa kuti kwavanosemwa vanouya ngatimbovaombererai maoko zvakaoma vanhurume ndo vanogona kuchengeta vana vasiri vavo vanhukadzi hamuzvigoni ndodangokuudzai chokwadi handisi kukusarudzai but vanhukadzi kuchengeta mwana wemurume wavakawana aripo hamuzvigoni asi amai ava vane basa rekuchengeta vana vasiri vavo vasina kukama navo maitiro aingoita madzibaba kuti waiti ukauya nedambudziko rako vaikugamuchira pari pakati pevhiki havambofamba nemamonya vaifamba wakadai apedza nemi maita basa skywalker
pamusoro mose muri pano. Ndingati inini ndikunzwa kubatikana mukati memoyo nekusiyiwa kwataita namadzibaba senior lecturer. Wani muimbi mukuru anga asina protocol uchida kumuona. Vanga vasina kuti uya nekuna sekretari ozopinda nekuna nhengi. Vaingobvunza kuti uyai mundione muripi kana kuti ivo vaitosumuka vouya kuzokuona. Wani muimbi anga asingafambe nemamonya. Zvinoda kutenduka izvozvo. Senior lecturer vakatidzidzisa vakatisimbisa vakasiya vandidzidzisa kuti musungura makamira sei. Ndakamboti baba music inonetsa ndakuneta ini vakati aiwa hamuneti kana mazvitanga tinoda kutonzwa kuti music yesungura kumadzimai yasumuka. Aiwa ndinoti vakazorora apa ndiri kuvavimbisa kuti hatisi kudzoka sure tiri kuenda mberi nayo sungura. Ndiri papo ndoda kutenda adzimai vavo vari apawo namama maisharo ndikanga nokuvatendawo pakadaro sezvamanzwa kuti ndinobatsira kuchengeta vanhu vane albinism. Madzibaba vaiti vakaudza mudzimai wavo kuti ndakumboenda kunotakura zvinhu zvekubatsira vana nealbinism nyangwe usiku vaiuya vachibvumidzwa naadzimai vavo. Ndoda kuvatenda amai vari apa hakuna ane mwoyo wakadaro. Ndigotenda mama maisharo vachindibatsira zvakare kuchengeta vana ivava neusopi. Tinoti ero basa ratasiyirwa indoramba ndichingoya ndichigogodza kwamuri mama maisharo nemi mama vedu mai Zakaria. Basa iri rasiyiwa namadzibaba vanozorora murugare vachifara vachiona muchirisimudzira muchienda mberi. Vaibatsirawo madzibaba zvikuru pakuchengeta vanhu vane albinism. Baba gwanza ramasiya taakuchemera kuti dai rawana anozadzisa. Tiri kudzimbikana asi toti zororai murugare baba vedu. Sungura kuseri hatisi kumira. Maita basi. Ita kuti ma. Uya muno. Vamwe ndiringononga uzongoenderana nemazera komana. Tinoti kumurekwa Zakaria nyaradzwai. Kuvaimbi vese tinongoti wamadzibaba ndiye munhu wana akaratidza kuti unogona kupenga pakuridza ugopenga pakuimba asi usingapenge. Da kuti kuma-artists you don't have kuva munhu anopenga kuti uve munhu akapenga. Saka zvemadrugs ngatisiyei, zveurombe ngatisiye. VaZakaria is one person akaratidza kuti unokwanisa kuita munhu wemagitara asi usiri rombe. Uine mudzimai noti kare waiti ukangonzi munhu wemagitara wanzi marombe avarore anenge achisiya vana uko neuko ndo child spacing here. Asi da kuti kuna vaimbi vose chidzidzo takachiona kuna vaZakaria. Saka kuvaimbi vose senior lecturer vari kuramba vachidzidzisa even vari muguva kudaro tikangotarisa life yavo tinodzidza. Thank you very much. Mabasa ako anokutevera anonzi Mono Clive Mono Mukundo ndo vamwe lecturer asi havasi senior. Pamwe anozotanga kuita senior iko zvino but anga achiri lecturer because senior lecturer vanga vatichi varipo ameni. Chandiri kukumbira ndechekuti hanzi parudiwa mama vanoshanda namambo vanonzi mayani amai membere tokukumbirai kuno. Ndodango vaimbi ndoziva kuti makarongeka. Musade kuita semapoliticians kuti ukamupa mukana wekutaura ubva waona nguva yekukampena. One minute. Please introduce yourselves. Kuno kuSimon Mutambi vanokunzwira pa wireless face yako havaizivi. Saka kwauya kuno kuti ndini Simon Mutambi vedu sandizvo here? Yeka pamunenge muchiti nyeya ikoko tenga chikunyeya futi kana kunoko. Saka uyai uyai komana Shona mwanangu Teresa runako ndakakupa kuchuka ndakakupa asi handina kuti tsvinya mwanangu. Zvose zvaunotsvinya nazvo ndini ndakakupa. Ini chaiye baba vako pamwe chete namai vako. Sichandetwa Margaret Manondo ndoimba postori. Mabazi baba sorora murugare.
pamusoro isangano dzvene ramudhara Nicholas Zakaria. Ini ndoitwa Howard Pinjisi waMutoko. Ndingati baba wangu wandisiya. Ndinoda kungotaura kanyaya kadiki. Mudhara Nicholas Zakaria panguva yandairidza kuNgwenya Brothers kwaTedious Matsito. Zvanzi mwana iwewe seneme yako yena ndiani ndikandonzi Pinjisi. Zvanzi uri mwana wangu. Mudhara akaita follow up yokunosangana nababa wekuMalawi. Saka akatisanganisa pakuti chese chandaita namudhara Nicholas Zakaria ainditora semwana. Ndingati ndakabatikana zvikuru pakashayika munin'ina wangu Tatenda. Mudhara wakafamba wachirwara kudaro kuti wakwanise kuchema neni Tatenda. Waitobatwa ruoko kuti wauye kunobata maoko. Pakashaya Tatenda. Ndingati every launch yandaita ndaisara ndakuzosvika mudhara anenge akarara mota. Ukangomufonera kuti baba musi wakati ndine launch yealbum. Zvisi zvokuti tichazodai uchazonipa mari yefuel kana kuti chi. Dzaingoti ndazvinzwa mwana. Ndinosara ndakusvika inini baba wanenge akatorora mota kwandimira. Saka ndinoti rudo rwawaive narwo baba wangu wane rudo rwakakurisa. Ndingati kubva kunana baba Alec Macheso nanasi vakationa wanotitora semwana. Ndiri mumwe mwana wamudhara Nicholas Zakaria. Saka ndinoti mhuri yeZimbabwe tiri kuchema tarasikirwa. Kune chikomo chikuru chataitotorowo zvishoma tichiisawo kumusambo yedu kuti tizikanwe isusu kuti kunowanana Pinjisi pasi rino kubva kuna mudhara Nicholas Zakaria. Saka ndinoti mudhara baba, go well, thanks so much. Makadi hama mesi makaungana panapa. Inini ndinonzi batsirai chinyanga weDinidza Express. Tauya panapa kuti tizochema mudhara uyu. Moyo uri kurwadza. I think shoko rokuti mudhara anga ane rudo razara panapa. But tiri kukumbirawo kuti tikope panapa. Tinofana kuti tikope nekudzidza hunhu netsika dzaitwa namudhara. Kunyanya kuvaimbi uku. Zvizhinji zvataurwa. Saka tunangoti ndingoimba hangu kasonga diki kamudhara Nicholas kawakaita kumashure uku. Sekuru ndibetsereiwo ndine mhaka huru ndava mutete nayo. Sekuru ndibetsereiwo ndine mhaka huru ndava mutete nayo. Kare kako katuta nezvako ndo wakatidzidzisa magidhare madhara aya. Ndinotenda hangu. Makadi zita ndinoitwa Munyaradzi Chikanga. Ini ndiri muimbi anoimba nechikwata cheTatenderwa Express. Ndiri CD yakabva kuna Nicholas Zakaria. Ndakanyora song yangu ike zvino ndakaimba inomirira Amai Mnangagwa pazvirongwa zvavo zvokuti hatidimiri zhonga mudzimba. Saka ndine mubayiro kana paine munhu akamirira Amai Mnangagwa azotora flashiri. Zvadaro regai ndimbokuimbirai song yandakaimba ndichitsigira zvirongwa zvamai Amai Mnangagwa. Vana mai ndatitererai zvamunodzidziswa naMai Mnangagwa. Vana mai ndatitererai zvamunodzidziswa naMai Mnangagwa. Vanoti kwete hatidi mhiri zhonga mudzimba. Vanoti kwete hatidi mhiri zhonga. Vana baba ndatitererai zvamunodzidziswa naMai Mnangagwa. Vanoti kwete hatidi mhiri zhonga mudzimba. Vanoti kwete hatidi mhiri zhonga. Ndatenda. Vape moyo iwe, chipa moyo, mupe moyo iwe, ndiro rudo. Muri yeZimbabwe muri kweroko. Munhu wese ngatidaisewo maoko mudenga. Tiremekedze madzibaba. We are here not to cry. Hatisi pano kuchema, but we are here to celebrate the life, the progress and the success that this legendary is contributed to the nation of Zimbabwe. Starangu ndonzi Lucky Kumene. Tatenda.
pamusoro wemhuri yezimbabwe ndinokutendai zvikuru nekuungana kwataita. Ndinorwadziwa zvikuru naMudhara. Ndikutaura nditange nditaura hangu zvishoma shoma zvadango yeuchidzana. Inini ndingangoti ndine ukama wedu kunana naMudhara Nicholas Zakaria uri kumadzimai. I think mai Shero kana mai Guru mai Zakaria vanogona kupupura nyaya yacho. Ukama wedu uri kumadzimai, saka ndichiona madzibaba Nicholas Zakaria imukoma kwandiri nababa Shero. Saka ndini nebhendi rinonzi Mwenje Express kana makamborinza madzibaba Abraham Moya. Saka ndakadzidziswa naMudhara kubva ndiri chitanga kuti ndiite music. Mudhara akandi-inspire kuti music inofamba yakadai ichienda zvakadai kuti ndisvike pandakasvika. Ende pandakatanga album rekutanga ndakafeira, but rechi2 ndakazonge ndakuzikanwa naro ndikaitawo number 10 to 50. Saka dakukutendai zvikuru ndichiti Mudhara ndinorwadziwa zvikuru. Makadi zvenyu vanoremekedzwa vese, mambo nemasabhuku nemakanzela vese vauya kuzochema baba vangu. Sorry, ndo panzi 1 minute but ndokumbiro 2. Ndokumbiro 2. Kumbira 2 unobhadhara. Ndobhadhara zvangu. Ndokumbira 2. Zvangu inini zvekubatsirwa namadzibaba munhu wese anozviziva. Ndakazvitaura kare kuredhiyo. Ivo vakazvitaurawo futi. Saka nditaure. Zita rangu nonzi Simon Mutambi. Ndiri mwana wepanapa. Ndoda kutanga kutenda mai. Tiri kuti mai Margaret Gweshe vaigara nababa nemuroora mai Emma vakachengeta baba vachirwara. Tichizviona pakambofamba makuhwe kunzi Nicholas Zakaria afa. Nekuti vanenge vasvika ikoko vanenge vachida makuhwa. So taiona musocial media anzi afa. Saka funga kuti kana uri mukadzi wacho unonzwa sei uchinzi murume wako afa, kana uri mwana wacho unonzwa sei. Mashoko iwayo akafamba nguva yakareba. Nicholas Zakaria afa zvichisekesa mumagurupu eWhatsApp. Tikushandisa WhatsApp zvisiri izvo. Mai ndokutendai makandichengetera baba vangu nerudo nemuroora mai Emma ndinambovaona pavari. Ndokutendai nerudo rwese rwamakaisa kuenda kuchipatara zvanga zvisiri nyore. Vanhu vazhinji vauya pano vari kungoziva kuti Nicholas Zakaria afa, asi paakatanga kurwara muri kupatonderere pamaisendera namagurupu muchiti Nicholas Zakaria afa asina kufa. Maito kutendai zvisingaite. Ende vakadzi vedu vechidiki vatiri kuroora tokukumbirai kuti muve nerudo irwo rwokusvika nhasi. Nemuroora aimiramira kana mai vakundikanawo. Ndokutendai. Ini ndonzi Simon Mutambi. Ndakabatsirwa inini munhu wese anozviziva. Kurova 1. Alright, rega ndove 1 yandakaimbirwa inini. Kwati yakaimbirwa umwe muimbi yakaimbirwa nababa. Mwana wangu bvuma kurayirwa. Makamboinzwa song hiyo? DJ unaye wamboiridza ndizi? DJ amboiridza. Alright. Ndo yangu inini ya baba. Alright, ndikatiro ya baba. Kufamba kwenyu baba chokwadi akusanduke. Baba wona musanduke. Chivimbiso chenyu kwatiri chokwadi achisanduke. Mwari ndimi chete usanduke. Vana venyu tose tinosanduka. Mwari ndimi chete musanduke. Vana venyu tose tinosanduka. Chimwe chokwadi chinongorwadza ndechekuti vanga vachironga mandirwadzisa dai tine stage hombe pachitorera magitari. Asi zvisinei, varume munoimba tozviziya, rega timbopa vakadzi mukana mbichana because havasi kukwanisa kuita vigoroni nemi. Uyai 1 minute. Ukadarika 1 minute unobhadhara. Hip hop.
ipapo makadi yenyu muri yekwazakaria, makadi yenyu muri yeshiweshe, makadi yenyu muri yezimbabwe. Zita ndishumbakadzi anotungamirira chikwata cheninga dzenharira gwenyambira venyu. Aiwa, tiri kuramba tichingoti nesu tiri kuchema, muri yose nyaradzwai. Tinotenda nokuti takaiswa pamamonya. Handiite show ine vanhu vatatu ndinozadza bhawa nokuti ndakadzidziswa namento akanaka. Ndatenda. Amai vangu uyai. Amai vanogara kuHighfields. Kunonzi kuzororo kuHarare. Ndikangofa ini ndakakurira muHighfields, ndakafunda paKudzanai primary yangu kuHighfields. Saka ndikafambira ikoko ndonodya kumba kwawo, vanobika gango ronaka zingaiti. Amai mainato ameno kuti muchagona kuvakunda here pakubika, because mese muri ana amai vangu ameno kuti ava vandozera nana Nicholas Zakaria. Mamonya akazouya mai manje. But ava vahombe kativaombere maoko. Pamsoroi ndinoti kazuwai muri yeZimbabwe. Magigweshe amai sanu ndikutadza kutaura nekudedera nekurwadziwa. Amai Macheso naamai Magi, ndikafunga kwatakabva kunoshupa. Tairara pasi nemukadzi wamuri kuona nababa vari pano naMacheso. Tairara pasi tichisenzera sadza nepekurara. Kusvika nhasi zvakunakidza. Ndinotenda mukadzi uyu nokusimba kwawaita kusvika wapedza basa. Wapedza basa Magigweshe. Ndiyakandidzidzisa kutamba mukadzi uyu kuti gumbo rinosumudzwa richidai. West inonzwai. Yo! Hero! Yesaya! Ahoi! Hakuna marasta. Ahoi! Yesaya ndobvisawo here nekuchema baba Zakaria. Ndakubvisa ngundu yangu. Yesaya! Aurere zvakadai usingachengetedzwe. Ndairambidzwa kukecha nemukadzi uyu. Zvikanzi rudo kunotaezotsvaga basa. Hatina kuinga magaisi. Ende zvechokwadi akandichengeta kusvika nhasi. Ndatokirarawo futika. But ndiripo. Chakashota chipa ndiri. Yesaya! Iro basa racho richaverengwa nenyika. Yo! Ndati ndakubvisa mukwende wangu pamusaka pababa. Baba vangu namai vangu ava. Ndarwadziwa sikana. Ndabva kuHighfields kufamba netsoka. Ndati kurikira kutara. Ndikati inini handiite izvozvo. Ndinenda. Yesaya! Hanzi mari yekudzokera kuHighfields iyi. Mukwende. Fish. Spell your name. Toita fish. Toita fish. Spell yabatwa. Maoko. Right. Hanzi. Amai muri kuona kuti makachengeta vanhu vakawanda. Hanzi tairambidzwa kukechwa. Zonzi kuno hatina kuvinga izvozvo. Kune vamwe vane mabhesika.
vaimbi regai ndigare ndakutsiurai. Unotori nemusikana wako kwa Mutare kwawakaridza, une musikana wako kwa Gutu, une musikana ndine makore akawanda nchiita magitara aya. Munouraiwa nemunhu wani vakomana, nekuti paunosvika kuzvishavane vanasisi vedu masista aya ane klani yavo anotoziva kuti wangu ndidhirama. Saka madhirama yese munouraiwa nemunhu wani. Ndokuudza chokwadi, madhensa ese munouraiwa nemunhu wani. Nekuti wekwazakaria akauya nezuro akatorwa nasisi vamwe chete, wekwabacheso ari kuuya mangwana achatorwa nasisi umwe chete. Saka munofa. Ngatidzidzei kuzvichengeta, tisvikewo zera rasvika mudara iri. Ameni. Madzimai 1 minute 1 minute, zita rako wotaura shoko rako 1 minute 1 minute. Ameni. Nematambudziko muri yeZimbabwe. Vamwe vangashamusike kuti mai ava tivaziye. Ndinoimba nemwana wangu anonzi Talent kanti iwo anoimba neThe Humble Singers. Akuti kana ati mai ndi munondimirirawo. Ndoti matambudziko muri ekwaZaka. Ndinoda kutaura ndichiti nini mwana wangu achiri mwana mudiki ane 21 years. Ndiri kutaura kune madzimai vane vana vakomana. Mukaona mwana achita zvaanoita, kuridzirai chipo chake. Ini ndokuridzira mwana wangu. Ndinoti inyasha kuona mwana achienda kuchechi mukomana. Amen. Chiwashe! Arare muri kwera uko! Pindura muri kwera uko! Zita rangu ndozi Sesha Pimtombeni. Ndakaimba nababa song ye COVID. Mondiregera vosi rangu ari kusheshera nasi. Saka ndakaimba nebaartist akawanda. Ndikakwanisa kuwataura vese. Analena Jagata, ne Born Free Crew, Jimba Shaizanja, Roma Imawoko, Roma Imawoko, Roma Imawoko, Roma Imawoko, Shaizanja, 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 Shaiwaza. Right, I think ndikasamanager vaimbi ava topedza mangwana because vakawandisa. Akawandisa, right. Achimwene uyai ndakukutorai 1 manje. Hallelujah. Hallelujah. Ndinonzi Kasati Mataya. Ndinoimba neGreat Commissioners. Ndinorwadziwa nekusiwa kwamukoma nababa. Uyezve ndiringoimbawo ndichitsura vechidiki panyaya dzemadrugs. Nemiwo musati mapinda mumadrugs. Ndapota dai masiya nawo nazvo. Tarisai izvoita shamwari dzenyu. Shamwari dzenyu dzaparara. Gaga, hande baba. Pamunoronga zvemusha wenyu vana baba, musaziye madzimai yamakapiwa nazve. Makadi muri yeZimbabwe. Azita ndonzi Big Boy Motsi Mr. Mzarabani. Ndichiti nematambudziko maita basa. Tomataurira tiri kudaya varume. 1 minute 1 minute. Kunovarwa kwedu gore. Kaziwai vabereki zita ndonzi Partner T Pachanza weAbiake Express. Kubva kunyombwe kunodyiwa sadza noturombo kupasi uko. Ndinorwadziwa nekusiyiwa kwataita namadzibaba aiwa. Ndinokusuwa kukuru kwazvo toti chemeni tariro. Makadi muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Musekiwa Zano weZheke Express. Ndinotenda nekuuya kwamaita mose ukati mezora ndasipa pakuchima madzibaba Nicholas Zakaria. Ndinoti kuvaimbi vese vari muno muZimbabwe sungura tine basa guru ratasirwa uende hatigoni kurivhara. Ndinoda kungoti tenda wese vauya pano handirangu mashoko akawanda ndatenda. Apa hadzisi kuchembera manje. Zheke Express photo vetu noiziva here. Zheke Musekiwa Zano. Hadzisi kuchembera manje dziri kuramba dziripo dzakatanga kudhara. Kuma 1994. Thank you so much. Idzi manje idzi. Unepa muromo marosiwe. Dakanani ndereiko marosiwe. Helele la la. So,
Mwana wa Masiziva, ini ndiri mwana wa Masiziva. Isamaita njuma isina nyanga, ini ndiri Samaita. Kare ndisati ndakunzi Skyoka ndainzi Sugar. Iye anonzi Sugar. 1 minute renyu baba. Mazwira sei muri Zimbabwe. Mundiregererawo. Ndinongoti zvinondirwadza kuti tinozounganirwa tadai. Handina kumboona ruzhinji ruchiunganira baba vamadzibaba wando wakadai vari vapenyu. Hazvina mhosva neutsinye hwavo. Ndosaka ndakati mairosiwe une utsinye. Mwari ngavatinzwirewo tsitsi vaimbi. Musazotiunganira tadai tichirarama mutiunganiri muchimboti regai timbounganirawo Sugar. Timbomuitirawo zvinhu zvake ari mupenyu. Baba vamadzibaba ndinoti zorore murugare. Ini munin'ina wenyu Sugar nchateverawo kwamanotangira kuenda. Zvinorwadza. Pandinogara kunzvimbo yeSouth Park, baba Nicolas Zakaria ndo wakaita kuti ndipawanewo. Ndatenda hangu, fambai murugare baba. La. Reka timbonzwa kubva kuChiredzi, tinachauke kubva kuChiredzi. Havana kutivigira vasikana kuChiredzi vanopfeka zvimwe zvakadai vachitamba. Chairman Gabada, tokukumbiraiwo. Chairman Gabada, manyai tokukumbirai. Ausheni, minjani. Totine matambudziko, ini ndotwa Josepha Chauke kubva kuChiredzi. Ndarwadziwa zvikuru nechiitiko ichi, ndiri muimbi anoimba nechangano vechibhelani chiya chodai. Saka ndauyawo neumwe murume ati kana madzibaba vachiuya kuChiredzi vanga vachisvika kumba kwake vanonzi Vastole. Saka tauya takawanda kubva kuChiredzi kuzobatsirana kuchema gamba remumhanzi vamadzibaba Nicolas Zakaria. Tinotenda. Ndine mukoma wangu ari kutora vhidhiyo, mukoma ndokusalutai, ndokutendai. Munotionera. Isusu tinozotsika kana imimi maita sei? Matsika. Yamunogeza ndo yatinomwa. Ndokuremekedzai mukoma wangu. Thank you so much. Right, reka tifambe. Zita rako nemashoko ako 1 minute. Ini ndonzi Mvuri, ndaridzaona sifa semashakadai the mad face. So ndala kuimba Ishe wangu zvamaronga Nikora simba muto zvamaronga Mambo Jesu ndatenda. 1 minute. Ndinonzi Washington Zakaria. Ndinokutenda ruzhinji rweZimbabwe nokuya kuzochema baba. Ini ndakatanga 2021. Ndanga ndisingambozvi zvese asi ndinotenda baba namai ndo vakaita kuti ndisvike ndizikanwe kusvika pari pano. Saka ndinotenda vaimbi vese, ngatitei rudo serwakaita baba kuti munhu wese auya ane chipo mubatsirei, musarambe makatsikirira chipo. Ngatiti munhu wese ane chipo chake sezvakaita baba, munhu wese ari kungotaura nenyaya yerudo. Ndatenda. Reka timbotora idzi manje idzi munodziziva here idzi? Idzi dzikakubatira gitari unoti chibadura amuka. Dzinonzi dhagi katsvairo. Hadzanzwa nekuridza magitari baba, but zviri kuramba. Makadi yenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinodaisa, ndina mashoko akawanda zvangu. Ndinochema kubva kuna mukoma Alec Macheso ndichienda kuna mai Zakazaka, wamai Zakaria naZakazaka nemhuri yeZimbabwe yese. Handina zvakawanda zvekutaura. Ndosaka mukoma Chibadura vakaimba kuti Mwari tine mubvunzo mukuru kwazvo, sei Mwari makatiremedzawo? Because munhu wese nguva inokwana. Handina zvakawanda zvangu. Ndatenda. Ndokusira vamwe. Rechireka titange ndaranga. Because yanguva yeChristmas. Uyu munomuziva here? Uyu munomuziva here? Vairevesa tina.
ranga sagombetu. Thank you. Ndoda kutenda mese nerudo rwamaita kuungana pano panzvimbo ino tichiperekedza mudhara wedu Nicholas Zakaria. Ini ndakatanga magitari zvekuma late 90s. Chikundirwadza ndechekuti shamwari dzangu dzandakaridza nadzo magitari, wana mudhara Nicholas, wana Tongai, wana Marcos Banda, wana mudhara Mashakada vapera kuenda wese. Saka tichasimudzira musambo wesungura. Ticharamba tichishinga nevapana vari parumashure kwedu. Tokutendai chose nekuungana kwamaita nhasi. Thank you so much. Thank you. Inini ndofanira kutaura chokwadi pakazara vanhu. Mukangodzokerana kevhi mukabatana chinosimuka chete. Ndapedza nemi. Siyai chindini mese. Right, ndakatifambe nebhora. Idzi manje idzi. Right, ndinokutendai mese nekuya kwamaita. Ndichitendawo vakuru venzvimbo ino vachavhakaira nevamwe vese vanonzi ndo vakuru muno nevativinga kuti vazochema baba vangu. Ine ndinonzi God knows. Murume ashaika pa ndi baba vangu. Saka vane kudzidzisa kwavaitita kare kusvika naizvozvi takakwanisa kubatsirana, tikakwanisa kuita zvataita tiri vana tiri mubhendi imomo tingoshanda tiri pamwe chete. Saka izvozvo ndinozvitenda nekuda kwokuti zvakaita kuti tisvike patiri nhasi nekuzochengetawo mhuri dzedu nekuroораwo nekuzogara zvakanaka kwatiri kuita izvi. Saka ndinorwadziwa zvakanyanya. Nekuita kwenyu kwamaita uku ndinokutendai kwazvo. Ndakabva pamba vanhu vasati vagona spero baba. Chinyarara skende pakutanga zvinonetsa. Mangwana zvichanaka ende mangwana tichazofara. Ndetwa wonderful Masangudza. Farai brothers. Akomana mabhendi atiri kuona panapa ka. Mune utsinye. Because makamusipo murume ari mupenyu. Maita mazvaka makatosiya magitari makuchera goridhe. Adakoti ndingokudzayo zvangu. Ndikapiwawo mukana ndoita sei? Ande 1 minute baba. Zita ndoitwa Mr. Bindula. Ndoimba nechikwata chinonzi Farai Tamba Express. Ndafara kusangana nemukoma ava veFarai Brothers. Mazuva edu tichiri kufamba tichiteera mugudhara Nicholas Zakaria. Vachiimba chikumbiro isi tichiimba Joe. Rufaro mamuri. Takutendai. Makadi muri yeZimbabwe. Wagari vechiweshe watungamiriri webasa riri pano mzuva nhasi. Zita ndoitwa Madzibaba Border. Ndakamirira chikwata cheMuketiwa Sounds. Chinova ndo chikwata chakaita last song na baba Nicholas Zakaria chinotungamirwa na Love More Muketiwa. Saka ndiri panapa kumirira Love More Muketiwa and the Muketiwa Sounds. Takaita song inonzi ngatinamate ine simba. Saka song yacho ndichangoiti shoma ndakutandaniswa. Warume hama ngatinamate ine simba. Nguva yatawa inoda kushinga. Mwari baba we ishe. Ndonguva yatawa inoda kushinga. Asi usashingira pa mic yangu enda unoshingira kumwe. Yabo. Zita rangu ndinonzi Daniel Jim, kana kuti DJ Jims. Ndinoimba ne Slow But Sure Band. Ndabva pamazuva maya pa Jumba apa. Vamwe vanonditi Coffee because vanoti ndakafanana naye. Right. So mandira kuimba ndekuti iroriwero udaire ure kotekera nakiriana ni chani chapaya mwana unande ure takotera nakiriana ni chani chapaya mwana aniriwa. So ndikuedza kutaura kuti chenjera kuzofa segonzo. Bosi gonzo rinofira kanhu kadikidiki robva ratotewa rafa. Munhu asaende chikafu achida kukupa usina kuona kwachabva nako.
usatize nemaiki yako. Oh! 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 Imborowa. Mai mwana bana mumwe mwana. Ucha bana mumwe mwana. Oh! Ade 1 minute baba. Ndokumbiro apa. Auya akamirira muimbi mbomira. Kana uri mukadzi wemuimbi mbomira. Ndoda mukadzi muimbi kana kuti muimbi wacho. Because andikwanise kukontrola mukadzi wemuimbi ndogona kukontrola muimbi wacho. Tinotenda. Kwandinoyenda ndisimudze mureza wenyika. Vaimbi simudzai mureza wenyika. Inonzi inokutera ndemba nechikwata chekumiramira boys. Tinoti neurombo kurazikirwa namadzibaba ino. Zakaria. Vakabva guruswa ari mumatondo. Chaminuka mudzime wevana tatambudzika. Ndinonzi Philip Chipfumbu nematambudziko amadzinodikanwa. Handina baba kuramba ini, handina kufadza vana ndirege. Makadi ini ndinoitwa Osborne Ozama. Ndine zvandakaitawo nababa, ndine songo yandikamboitawo nawo. Ndinorwadziwa nekurasikirwa navo. Tine songo yatikamboita inonzi usacheme sentesia mwana iwe ndokuda. Ndakakuwana pa intaneti, ndakakuwana pa mhepo, ndakakuwana pa Facebook, zamara tava pa WhatsApp. Tiri pa WhatsApp, patai WhatsApp rirana. Vanoziva magitari Sungura Boys. Munoiziva pamusoro yapa nokumbiro sikwende mumashure. Because chokwadi chandoda kutaura ina ndambojaira kutaura ndakaunganirwa nevanhu ndotaura ndakavharirwa. Saka ndokumbiro musikwende mumashure kuti ndizogona kutaura. Vanoziva magitari eSungura kune bendi rainzi Sungura Boys. I think sezvo madzibaba vaenda handinamboona mudhara Chinyani panapa Shepherd, but ndofunga vari pano. But tina Moses Marasha, one of the surviving members dzeSungura Boys. Kwaive namadzibaba vasati vaita Kiyama Boys. Ari pano, ngatimuomberere mumaoko. Vakachengetwa vafana vechidiki, muri kufa muri vadiki nenyaya yekuti munokesha kwese kwese vafana vemagitari. Regai ndikutsiurei. Pati uyu mudhara funga kuti Sungura Boys ndiyarini. Ameni. Ndiri murume ane 72 years. Moses Marasha, the only surviving member pa Sungura Boys. Tina Ephraim Joe pa bass guitar, Batterson Trau pa rhythm guitar, Ronnie Gatakata ma drums, Never Moyo pa lead guitar. Tikaita Maxisten Sungura. Ndisu ma legends eSungura. Tishimba na John Shibadura. Ndakaenda kumusha kwa mbuya wangu gore rakapera. Ndakatambirwa nevana vaduku pamushapa. Ndishima na Shibadura. Taikurudzirana nana Zakaria. Aina macheso. Tiri same level pakuimba. Ndo andinoti ma legends emusic. Saka ndinoti Zakaria zorora murugare netsitsi dzaMwari. Ngatimuomberere maoko. Right, ndinotenda. Izvozvi kana pane muimbi wandasiya sore yako. Uya shamwari kurusarire. Ndichada kuti uyu kana apedza. Ndichada kudaidza First Farai. Kwete semuimbi asi semember eZimura, iboard member eZimura. Bato revaimbi. Mati kochi? Kochi? Handisi kutya kuti makawanda ndokurwadzisai, handisi kumudaidza asi kutaura nhasi. Chero makawanda kana muchida kundirova varume vamasuti ewaiti varipo. Avo ndo vanoviga vanhu, ukangondirova chete ubva unokuviga, ukandirova ubva unokuviga.
First Farai skwedera padhuze ndakatinzwe mukoma vataure. First Farai ubva ataura. Makadei mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Lucky Mabhandi. Ndinoimba nechikwata chinonzi Step to Christ. Ndikuda kuti neurombo nokurasikirwa nemudhara wedu senior lecturer madzibaba Nicholas Zakaria. Tine urombo maita enyu. Mufaro kwamuri mose. Ndinozviziva kuti tiri kuchema. Asi pachirungu vatendi vanoti mumwe wedu kana ashaika vanoti he has been promoted to glory. Wakwidziridzwa kuenda kuushe hwekudenga hwekumusoro-soro. Makadii mose vabva kumativi mana enyika, masabhuku, madzimambo, muno mava makope, vanoita nezvematongerwo enyika, vafundisi vanoita nezvitendero chekunamata, mayuthi edu, vana mbuya, vana sekuru. Ndinoti kwamuri tiri kusurukirwa zvikuru nokuti rufu harijairike. Nhasi handina zvakawanda zvekutaura nokuti pari kupisa pane zuva ende tinoda kutiza mvura. Ndakamira panapa ndinonzi First Farai wekuchiweshe pabare pagarande. Haleluya. Zvamunoona zvakadai. Kurwadzwa kwedu ndakamira pano ndakamirira bandiko rinonzi Zimbabwe Music Rights Association sasachigaro weboard rinomanager Zimura iyoyi. Ndinoti inini zvakawanda takataura kuHarare, asi ndiri kufara nokuti zvaenda mberi zvakadaro ndichirumbidza inini venyaradzo nekushanda kwatiri kuita nemi kwakanaka kunodadisa kudai. Keep up the good work. Vaombererewo maoko ava. Isusu veZimura ndisu takanotsvaga ava vanhu kuti uyai tishande tose pakupa ruremekedzo rwekuguma rwemuimbi wedu. Bandiko redu isusu rinochengetedza marights kana kuti ukoshwa hwekuti ukashandisa work yemuimbi wese kana artist akaita sei unofana kumubhadhara. Saka saizvozvo isusu tinopa anonzi maroyalties zvakawanda-wanda. Ndisingakanganwe zuro ndakaita kunge ndapotsa. Mai guru, imimi ndimi munonzi wemushakabvu. Muchagara muchiuya kuzotora mari yenyu yemaroyalties kuZimura, musazokanganwa. Zvamunoona kudai, tinenge tichiti kana zvadai hatishorwe. Ende mukuru aenda zvakanaka. Nyika yese yaungana. Ndakamira kuseruko ndanza pachitaura vekuchiredzi. Chifungai kuti vabva kuchiredzi kuzoperekedza gamba iri. Mukoma wangu ndibaba zvakare. Saka maona takaungana pano tichiti isu veZimura mudhara fambai zvakanaka. Go well. Makarwa kurwa kwakanaka. Muri mare, muri gamba. We will ever cherish your legacy. Ticharamba tichiti vaZakaria amufi muripo. Thank you very much. Tinotenda. Toda kufamba nekukurumidza timhanyire program yedu. Tine vamwe vanhu vokukama vatanga tazorodza vanofanirwa kuti vataure, but tine vamwe manzwa Farai achiremekedza kuti vezvematongerwo enyika tinokuremekedzai. Kansela wenzvimbo ino tichakukumbira kuti uswedere. Sabhuku tichakukumbirawo futi kuti uswedere. Tinokuremekedzai zvikuru nekuti mune zvakawanda zvamunotichengetera. Tine vemakereke, tine vanoita zvechivanhu vese. We've got everyone from all walks of life. Pari zvino sekuru Nyangatane tambokuona muchikanda mari apa, uyai mutaure mashoko maviri matatu. Tina madzibaba Masango ndambovaona futi panapa, swederai padhuze mungotaura. Tina sekuru vanonzi sekuru vane Sekuru Msundagore, Sekuru Msundagore ndakuona iwo futi panapa.
Uyai mutaure mashoko mawiri matatu. Madzibaba Masango ndakuona muri padhuze. Amenoti muri papi swederayo mutaure 1 minute 1 minute 1 minute. Tese tiri muri imwe chete, tiri muri yeZimbabwe. Tinotenda zvikuru. Sekuru Musunda Gore swederai. Sekuru Nyangatani swederai. 1 minute 1 minute mese 1 minute 1 minute 1 minute. Aha. Vaenda kupi kwa varume? Okay, pamusoro yapa vhurirayo. Uyai baba 1 minute uyai. Tingoti dai ava ndo vandonzi madzibaba Masango vekurugare. Ayaya! Ava ndotenda, haleluya. Zvazvinoita ndozvekuti Mwari kana achinge atonga anenge atotonga. Asi toda kutenda nevanhu vose vauya pano. Ini ndauyawo panapa ndichichema madzibaba Zakaria. Asi toda kuti Mwari ndiye ane zvose, ndiye anokwanisa kukunyaradzai hama dzokwa madzibaba Zakaria. Asi ndinotenda kuti dai Mwari akuchengetai akunyaradzai nemurugare. Haleluya. Indangouyawo panapa ndichichema madzibaba Zakaria ndaivaziva, vaimboya kuchechi kwangu vachitiudzawo mazano akasiyana-siyana. Saka ndinotenda kuti ngavazorere murugare, Mwari vaitire zvakanaka nezita raJesu. Amen. Vanonzi madzibaba Masango. Rega tione Sekuru Musunda Gore. Makadi hama dzangu. Indeti kwa Sekuru Musunda Gore ndauya panapa ndarwadziwa zvikuru sei kuti Zakaria munhu akakura achitimbira kubvira tiri vana vadiki. Saka ndabatikana kuti haangambovigwa isi tiri pana Sekuru Musunda Gore. Saka zvakadaro inyaya yekuti ndandondoka kusvika but ndakupromisa kuti pamanyaradzo paNicholas Zakaria ndichawinza mombe 3 dzemuriwo papi panapa. Handitika chimwe chenge chiripo, madrinks achauya panapa. Ndida kuti tizenge tichemba gamba redu tiri pamwe chete. Ndinoti hama dzangu ndode kutenda mese maya kuzochema Nicholas Zakaria. Chatakungonamatira ndechekuti vachirarama kusvika panyaradzo pacho. Asi hanzi mombe 3 chingwa chinenge chiripo, madrink anenge aripo patichaita nyaradzo. Rega tinzwe mambo wepaGrendero Sekuru Nyangatani. Inganga dzese idzi. Makadi amane shamwari. Ndinonzwa kufara kana tichinge tichichema takawanda kudai. Iyi ndinonzi Sekuru Nyangatani, ndiri paGrendero apa. Ndopandobata ndiri. Ndarwadziwa zvikuru nekurasikirwa kwataitwa nemuimbi wedu Nicholas Zakaria. Ndofunga ndiye watogara tichiteerera achititsura, ane nzedzo dzekutsura kunyanyisa. Asi zvisinei kutonga kwa Mwari zvatirwadza. Ndinotenda. Tinotenda. Rega ndimbanyidzane nenguva. Baba Shero ndokukumbiraiwo izwi rimwe chete nekuzvininipisa kukuru. Munogona kuramba yenyu makamira ipapo ndokuvigirai chekutaurisa. Ama kufara nwashe unofara na mama na baba na mbuya na kuku na Sekuru mulima mukati umu zita ndifunga ndona uyanenga nyepa uburu wangu wati ndo zani Munonzi Baba Shero chitupa makarasa kudhara, saka ratinongoziva ndiroro baba. Kufara vanhu vaMwari we! Ayaya! angu maviri matatu mashomanana handa nditaure ndakamirira kumhuri yekwedu unoaka waZakaria. Ndakamirira avo vaimbi tese tiripo zvitatu. Ndoda kuti nditi baba angu vatanga rina pano ndo mbereko yakandiyarutsa iyoyo, ndo chibhabhu chandiyambura ichocho.
naadzimai vavo ndimai vandinoti ndimai guru asi ndimai ndangoti nditi kune sekumhuri tarasikirwa chose nyika yezimbabwe tarasikirwawo navari kuzha asi ndingotenda hangu kuti matikutawo matirerutsira ndima tinotenda vanhu vese ari apa padhuze nekapeti ndokumbira mundivhurirewo. kune kwaiwanzoridza mudhara kunonzi kwachibhanguza, mudhara chibhanguza, tokumbira mutipowo mashoko maviri. mudhara chibhanguza, ndakuonai muri padhuze, handisi kuziva kuti maenda kupi. mudhara chibhanguza, mapurisa nditenderewo kuti mudhara chibhanguza apinde. Thank you. Thank you. Regai ndingoti pamusoro iyi. Right. Siki bo ndauya ndina chibhanguza. Zita ndinoitwa Sylvester Chibhanguza. Ndinoti ndarwadziwa zvikurusa nekuti siya kwaita madzibaba Nicholas. Madzibaba Nicholas, I think muna September 6 September ndo patakaita show yavo yekupedzisira kuti Bhanguza Nights. Asi ndinoti kufa kwemujoni kamba haivharwe. Band Kiama Boys icharamba ichienderera mberi. Tichangoramba tichisapota nemashows. Ndatenda hangu. Tinotenda. Ndozoziya makavhura makamera yenyu muri kutora vamwe muri live paFacebook. Muzoudza mapromota atinyariwo. Mapromota avapo pano. Vanomirira kuti kana muimba aimba vozongonotora mari pagedhi. Ndini ndataura, musati ndeumwe munhu. Musaedite futi. Ndo zvandataura. Promota abva kuMozambique, hanzi pana promota ari pano abva kuMozambique. Uya padhuze tinzwe. Umbotaurawo mashoko ako maviri matatu, tese topanana mikana. Katirege kuda kukohwa pakarimwa nevamwe, manzwa vamwe amai vachitaura kuti vairara pasi vachigadzira basa. Ameno, ndangoti ndingotaura. Okay, alright. Okay. Team Mozambique. Komsta. Obrigado. Pamusoro muri sei muri yekuZimbabwe. Inini ndinonzi Felix Fausto. Ndakafamba kunyanya namadzibaba. Ndakafamba kunyanya nebaba vakagara apa. Show yekupedzesera takaita muna June muna 2023 ndo patakaona kuti madzibaba akarwadziwa. Andina mashoko akawanda, ndatenda. Muito obrigado. Tikuona kuti nguva yapera tagara munguva yakakura sereki, nguva iri kufamba. Saka tabva kuMozambique tiri 3. Tinofamba naAlec Macheso kungoti wese muimbi tinongotsvaga tichiisa kuMozambique. Muito obrigado. Tatenda. Boa tarde. Como estão? Sei dizer que estão muito tristes. Ndiri kuzviziva kuti makatsukwara nekushayikira kwaita mudhara. Zita rangu rinonzi January Felix, munin'ina wepromota. Ndokutendai nematambire mwatiita. Ngatambirei wamwe anoiva nyika dzakawanda ninga zvamwatitambira. Ndokutendai. Hallelujah. Mozambique ndabva Tete Shangara. Komsta. Stop. Ndochigona. Saka mapromota abva abudikira pati atezvarawo. Atezvara ndipromota muimbi uyai atezvara. Mapromota uyai varipo. Mumwanzi ndumiso rungoti shaudha. But hauna mbotiti huya. Munoda kunzi huyai nani. Pamunotitsvagira mashows tenge ndambokudza kuti tsvagai. Ndangotore simba redu modya. Tezvara. Mabvari ningo Joni.
Ndatosvika kuseni kunoku ndati aiwa rega ndino panoradzikwa mukoro. Chekutanga ndinoti kumhuri tarasikirwa zvikuru. Chechipiri ndinotenda chuta chandiri kuona pano. Vanhu vekuchweshe tinokutendai zvikurusa. Tachema tine tariro. Asi zvisinei hazvo inguva inenge yakwana. Ndabatikana zvikuru mukwasha wangu baba Shero. Very sorry tarasikirwa. Ndakasumuka kubva kuJoburg nezuro kuseniseni kuti ndiuye kuzobata nhamo yemukuru. Zita ndinonzi Darlington Mofela Tanganyika. I'm an Afro jazz musician. Aiwa ndinoti ndinotenda zvikurusa. Hatichemei tine tariro. Thank you. Tinotenda uyai mukoma mutara mudzudzu vari pano Joy Center kwaiwanzoridza madzibaba ndo vaikwanisa kuti okay fine mukanya ndova ndisina kuona mukanya gungwa handina kuvaona but ndoziva kwavari vanga vane chido chekuuya but mutara mudzudzuwo futi played a very pivotal role kubhendi reKiyama especially mazuva ekupedzisira. Mutara mudzudzu sikwendera padhuze rekai timbonzwa vamwe promota vari pano mapromota manyama. Pamusoro Zimbabwe yose zita ndinonzi Changazi wepaCentenary. Saka ndoda kungotaurawo kuti madzibaba munhu mukuru asi aiva akazvininipisa. Waiti ukaronga naye show akasiyana vamwe vapfana vadiki vanoda kuzouya pakati peusiku. Madzibaba ukaronga naye show cancel show. Madzibaba ukaronga naye show aiuya pashow say 3 o'clock aona angatosvika pavenue. Vanhu vakutoziva kuti muimbi ari pano. Saka ndangoti kuvaimbi vari kukura vese vaimbi vadiki dzidzai kubva kuna Mudhara. Mudhara aiva akazvininipisa nazvino tinovarespekta. Ndosaka tarara tiri pano kuti tizive kuti gamba redu raenda. Akasiya chidzidzo kuvadiki kuti vagoziva kuti tinofanira kubata basa ndopatinodya. Saka ngatichengetedzei nguva tosvika pamashows nguva iripo. Madzibaba fambai zvakanaka. Tinokutendai mai Zakaria nekuti chengetera gamba redu remimhanzi. Mwari kudenga ukomborera kuchengetei. Ndatenda. Kwa Mudhara ndoda shoka muna December. Matiche? Aiwa ndichakupa. Mondipa mari. Uda mari. Mungandipa kana ka 2000 ndoya. Imari yakanaka. Alright. Ndaiwana show 2000. Alright, rekai tinzwe mbongoti gaga ndi Mudhara mudzudzu Mudhara Joy Center wani munhu ane mabhawa akawanda kuHarare. Makadi hama ndamira pano tikuchema nemi pakushayikirwa kwataitwa madzibaba Zakaria. Gore rino pavaita birthday yavo yokupedzisira tisi takavarongera vakachekera keke kuJoy Center kubhawa kwedu. Tinotenda amai nerudo nehama dzese. Tine bhawa kwamachipisa kwata last show yavaita. I remember vakomana vachitoita kuvasumudza kuti vakwire pastage, but kisi kuvashedza pastage kwatavaita taida kuti vasasurukirwe vazive kuti nekurwara kwavo ikoko vachiri kudiwa nevanhu. Saka ndinotenda nerudo rwenyu. Ndatenda. Thank you. Tinotenda. Ndokumbura kuitirwa chakanaka vese vari padhuze nekapeti. Ndokumbura kuti tiswedere kure nekapeti iyo nekuti mutumbi wababa wakuda kuuya apa kuti tizokwanisa tese kuzoita board viewing. Chandiri kuda kuti tikumbire, chandiri kukumbira kuti tiite DJ ndoda kuti ubate panonaka panenge pachiuya board apa. Toda kuti tese tisimuke titambe tipemberere gamba. Hallelujah. Right. Ridza mwangu toda kupemberera gamba. Ridza. Vura mabhesbini ayo iwe.
simuka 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 tina dzamberi dzashure dzobuda muforo itakuti ma itakuti ma wakoi makabatana vanangana amai tichemene tariro vakwende bate mabyenyu bate mabyenyu ndati ngatichemene tariro nguva ndeyamwari Washington Zakaria ngauye pano ngatifambei ndiri kukumbira Washington Zakaria auye pano ana amai tichemene tariro DJ chichaitika huko Washington Zakaria uya kani Bye bye Mat Baba. Magoranga lelo lino manidaya manidaya jiani jibuko toka mzombera mbera. Famba ila hii. Nijidangane mwana wa masi. Ubelasi kisibati kuruwe. Ande. Ine mokala, nijidangane mwana wa masi. Ine kulila se kulilo se. Ukala kotele, negunana ula magoranga. Sikundi kwila, munima wanga ufika molila. Ukala kotele, negunana ula magoranga.
Pay microphone now. Pay microphone now. Because I'm not sure I'm going to make a job as a Buddha. Tozo continue. Samir umbere kwa makamera. Seberai, simple. Seberai kuita ni sadza chete. Yo mpane. Agreement. Wangoji zia zwango dango de. Anapokona. Freeman. Danyara mazima kanaenda kuningiri. Wapo. Kana ukaitoka chojo bwana. Because all pambero ngamira manje. Nataka toseta hivyo bauti. Kana wakachojo mara. Nakachojo mara is okay.
Tiri panapa patiri kuviga madzibaba senior lecturer Nicholas Zakaria tiri kuno kubare kuchiweshe tiri kuona vachivigwa netsika yatisati taziva isusu veruzhinji rweZimbabwe. Tine totarisira kuti kana munhu ane polisi anofanira kunge achizonzi anopiwa bhokisi zvichienda zvakadaro, asi panapa tiri kuona pachitoita kuti iro bhokisi ratinoti rakanaka avigwa apiwa decent burial riri kuona riri kunge richipwanywa. Mungatizivisei zita renyu rakazara here uye nekuti tsika iyi yechimuslim inofambiswa sei kana munhu achinge asvika pamazuva ake ekupedzisira sanhasi kudai izvi? Rinoitwa Darlington Kachero. Ndakakurira mumhuri yechichera Delamo Darlington. Vabereki vangu nanasekuru vangu vava vechimuslim. Nekuuziva kwandinoita ndakotibatsirane. Ndaona mama kubetika noise makamera madi saka kuti ngatibatsirane vanhu munyatsoanzwisise kuti chii chine chinhu nyatsoitika. Kuona vazhinji muri worried kuti why COVID senzira yedu yechimuslim wedu kana achikashayika sezvaita madzibaba izvezvi amaona mumba mavanga vari tese mufi akauya achitunga chinopinda mumba chinogezwa saka ndoprocess yanga chitwa imomuyo achigezwa mumwe wedu kuti aenda akaita sei akachena. Hakusi kuti hanzi ari kusvinwa matumbu. Ndaona pane stambiti padhoo uchidza ari kusvinwa matumbu. Ndozvatati mutichekesere zvinenge zvichiitika muimba yatatadza kupinda izvi. Muslim havasvine munhu matumbu, asi kutiwo munhu vanenge vachimugeza zvamunongoitawo vamwe vechipostori chero vamwe vasi vechipostori kuti mumwe wedu kana ashayika abva kumochari kuti abva atenderedzwa anowana nguva yekuita sei yekugezwa. Ndo process yanga iringoripo chete. Then touya kunoku kwataya kunoku guva redu harina kunyanya kushamisira sirika, harina kusiyana nemakuva atinochera. Changu inongozongosiyana yetonera yedu isusu rinoenda nepasaiti. Ndo yamunotitonera? Yes, ndo yamunotitonera kuti vamwe vanoisa pakati peguva, vamwe vanoisa nechekuleft, vamwe vanoisa nechekuright. Asi kuti yedu inoenda paleft. Paleft. Yes. Pemutumbi wacho nemararira uchaita. Mutumbi unochengetwa paleft ipapo. Tobva kopi nerungwanywa yaya. Mapuranga aya tinova anobva iswa futi imomo akavhara paipai tofuchida ndiwaredu vakanaka. Hapana kana changa chinenge chabwirwa cheuroyi kana chinenge chichingetika ipapo. Ini zvingori clear. Asina ngoti clear questions. Anga kuita vamwe vakurovana ibva pana pane kamera vamwe our culture. Hapana kana uroyi uripo. Zira kuti munotendera kunyange majournalist kuti anga achitora process yamunenge muchiita iyoyo? Process zvinosiyana but zvine vakuru avo. Tisingataure pakugeza munhu asi pakuzongouya nepakuvigwa apa hamuna chekuvanza? Aiwa, hatina chekuvanza. Ndofunga madzimai matona hapana kana mudzimai aripo. Titaure kuti madzimai anenge andosara zvavachita zvavari kuita. Ndine mubvunzo ipapo mukumaslai. Tiri kuona madzibaba vari kuigwa nevanhu vechirume, munhu wechirume. Kana ari mukadzi anoigwa nevakadziwo here kana kuti zvinofamba sei? Anoigwa nevechirume. Pasina chero mukadzi wani? Pane varipo zvapo padhuze ndokama but hapana. Chanda kuti nyanya kuonesa ndekuti hapana mashiripiti anenge achiitwa ipapo. Sei mutsika yenyu iyoyo hatisi kuishora hati ndo zvairi? Tinodzidzei pakuti vakadzi sei vasingatenderwi kuti vasvike pane pari kuvigwa mushaka uyu? Maziviro yenyu wenyu? Inini ndichikura ndakangokura tichinyatsokura ndichingodaro
zvine zvakudana kunga pana ana jina ndebva ari panapa ana baba vane tunyetu chatuya tokona kuona wana akasununguka anyatso kupai zvizere. Yes. Muchikristu vane zvimundo zvekuchikristu vane kufungidzirawo kwekuti kucharira hwamanda vanhu vozomuka. Imi kwenyu zvakamira sei? Kuti kune charira hwamanda kuchazove nekomuka kwevakafa vatsvene vachizoenda kudenga kunogara kurudyiro kunogara naMwari kudenga ikoko kune rimwe denga rechipiri. Imi munotendawo kuti kudi akafa achazowana here rimwe zuva raachamuka kana zichinzi Jesu auya kuzotora vatsvene vake ndo matauriro avanoitawo vanoita zvechikristu. Imi kuchichewa ikoko kuchiMuslim munotenda kuti ipapo pamubvunzo iwo ndofunga tichati tiendese futi kuna ana Chinandebva tisakupei poison tinyatsopa vanhu ruzhinji rwezimbabwe tinyatsoziva chokwadi ipapo ndoti tichakuendesai kuna ana Chinandebva vanoti yetu vaya vakuru vedu vaya vanyatsotitsanangura kuti zvinofamba sei bhozi kana kutarisa izvozvi majority iri pana papa tayang zvekuti vamwe vacho even culture yacho chaichai hatichaitedzera nemazvo hatichaitedzeri takutoitawo zviriko mazuva ano izvozvo but I think tikawana hwani hwechikuru ndogona kutsvagira toenza kugara pasi kutsanangurirai kuti kana wechiMuslim afa there is life after death iri kana kuti zvaroho. Alright. Ndoda kudzoka zvakare panhau yekugeza. Iko kana ari munhu wechidzimai anogezwa nevanhu vakaita sei? Vamuri masawira process ringorohwa apa zvakafanana nepagowani kana muchipostori zviriwa ingori nyaya yangoti yaitwa nevanhu vakapfeka toyi but mapostori anongochiita zvekutera tore zvekupwanya kofi. Alright, imi madzibaba Nicholas Zakaria ndiani wenyu? Ini ndaivatora sababa sasekuru nekuti kubva tichikura itakatanga kuvaziva hangu around 94 through John Chibadura because John Chibadura taigara kudera muno ndiakamboya nawo rimwe zuva achitofamba nadzibaba pakanesa mavhiri magokura baibai heni nekufamba kwenguva nekufanira kwanenge nomumusiki tabuda tichingosangana nana Kumaleki tichingosangana nana Simon Mutambi akauyawo futi ndikatomuti chamwari kwauri kuenda ndoko chako chaiko ndati ndinodzidziswa magitari nemudhara iwe ende akaramba achingoenda meno tinozongosiyana zvipo ndakazongowandirawo kune zvangobva ndisaimono akazoramba achitoita tekiteki nemagitari kusvika izvozvi izvo atoenda nini atomuna kutoonekwa through ruoko ramadzibaba. Pakusangana navo kwamaiita mazuva iwayo kubva nguva iyoyo munovarangarira nei imi madzibaba? Chinobva changouya kumwoyo kwenyu nekukasika kuti pakangonzi madzibaba Nicholas upenyu hwenyu painteraction yamakaita muri tu kwete ruzhinji rwese? Chanonyawarangarira nacho patakanyatosangana navo kakanyanya ndati kurei tata kusangana kumapendi pese patasangana shoko rawanga rumwe takomana zvichengetedzei takabva neko vakadzi akaperi noshoko ravo ravanzokutaura pese patosangana kuwana nguva yako namata musiki kuwana nguva yako kudza vabereki vako kudza chero munhu mukuru kwauri ndoshoko ravaingotipa. Pane imwe ndinoda kuti ndigone kunzwisisa nhau yekuwakwa kwemakuwa. Ndinoziva kuti vamwe marudzi kana vamwe madzinza vanowaka guwa kana munhu achinge afa pototengwa dombo poiswa potonyorwa kunzi nhingi akafa musi wakati akazvarwa musi wakati akafa musi wakati. Imimi munoitawo here izvozvo zvakati? Makuwa anovakwa ari zvine process like yechiMuslim vatone process yavo inotoitwa yechiMuslim asi makuwa aita sei. Alright, ko nhau dzana nyaradzo kuzoita kurowa guwa munodziita here idzo dzidzi? Zvese zvinoitwa hapana chisingaitwa uroyi chete uri kufungirwa nevanhu kuti maMuslim ada kuita uroyi. Aiwa, ndinotenda magona manazojekesa ipapo because isisu information inge takanzwa yamambotaura sei takanzwa kunzi hanzi zvoni
munhu anozoiswa mvura mukanwa osvinwa achigezwa mudumbu ndokubuda nekuseku ndo information inge takanzwa iyoyo ndosaka matona kuti imhai yakuda kuona kuti shokamiraofamba sei takatotarisa uchaona mvura ichiyerera ichibuda mukicheni hanzi mvura iyoyo information yatakanzwawo hanzi mvura ino inozodikwa mupunga pamunenge makuti pasadaka hanzi zvinzi hatibe mukofi asadya mupunga hanzi hamene information takangura ingonzwa izvezvi aiwa kuda zvakadaro aiwa iro zuva resadaka rachirisadaka zuva rachiro izvozvo izuva rekutofara usata ndikakuwanira ijena nekuti achi anyatsokusanangura zvidobiro zvakunyatsokuda izvozvo hapana kana kuti unenge uripo raisi rinongobikwa nemvura totozaopimwa kana rai majarini kuti rinyatsopavira rinake aiwa tinotenda nenguva yenyu kana chibanda asina zvimwe zvaada kuwedzera tinotenda zvikuru nekuti wanisa mukana kuti vamwe vazhinji vanogona kutonzvenga nekuti vanhu vemakamera vamwe vanongotitya nekuti vanotyei tatenda mukuru panogona pane zvimwewo zvandinenge ndapotsa asi saka tatinga tienda kuna jena ndiko uyewo vamwe kana mucomment section vanobatsirana kubatsirana isi kurwisana kana kuita sei kubatsirana kudzidzisana kozi kune vakatokurawo kwatiri vahombe vakanyatsochidzidzisa tichiri deep aiwa tinotenda nekuvaita basa.